Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Right leg, left, move. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. I will follow only Jesus Christ. I will follow the King of Kings. I will follow till I reach the skies. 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 I will follow only Jesus Christ. I will follow only Jesus Christ. Hello, boys and girls. Welcome back to this program that helps you understand the Bible, that helps you to have a closer walk with your Lord and personal Savior, Jesus Christ, as we learn more and more about Jesus. Wow, today we are on fundamental belief number 13 as we focus on the remnant church. I would have called it the chosen ones, because remember, you are a chosen generation. God has taken you out of darkness into his marvelous light, and he has given you the oracles, or the important things of the Bible. But our text of consideration becomes Revelation chapter 12 verse number 17. It says the devil, the dragon, is angry with the children of God because they keep the commandments and have the testimony of Jesus. Well, the remnant church, or the chosen ones whom God has chosen for them to become ambassadors
of himself on this planet Earth, and the devil is not happy. That's why this world is in dire stress. The pandemics that are coming now and again, whatever is happening, is because the devil is not happy, and he is targeting those that have the testimony of Jesus, those that keep the law, and those that do the bidding of Jesus Christ. But let me remind you, you are a chosen generation. You are a holy priesthood. You are the remnant of God, and God is counting on you to take the mission to greater parts of this world, and God would require that you take your role as an ambassador of Christ. Remember, we are in the world, but we are not of the world. We are a chosen generation. We are set apart by God for a special mission, for a special work, to tell the world that Jesus saves, and he saves the uttermost. And God has given us this ability to move people out of darkness into his marvelous light, to enjoy his amazing grace, his wonderful grace, his awesome grace, that they might testify that indeed the Lord is good. So we have been set apart. We have been chosen. We have been a remnant, a people that God has chosen for us to tell the world that he saves, and he saves to the uttermost. Did you know that God is almost under scrutiny to say, can people keep his commandments? But God has his own people that can show the world that we can truly have the testimony of Jesus. We can keep his commandments and have a loving relationship with our Lord and Savior Jesus Christ. Remember, I have told you, you have been set apart. You have been chosen of God for the world to see that indeed it is true that there are people who can keep God's commandments, and testify and prophesy and tell the world that there is a God who is in charge of the affairs of men. And this God loves his people, and this God will redeem his people from sin, and he has already taken them out of darkness into his marvelous light. So boys and girls, I want to let you know, as Peter says, you are a written epistle. You are a letter that has already been written. Walking in this planet, walking on this sin-sick world, the world is reading and seeing that you are plucked out of a special brand of people. So you must preach from the way that you live, from the way that you talk, from the way that you dress, from the way that you do all your things. People must know that you are a remnant, you are a chosen one, you are an ambassador of Christ, you are a written epistle that tells the world that Jesus saves, and he saves to the uttermost. And that when you have a saving relationship with our Lord and personal Savior Jesus Christ, truly all is possible. And remember, we can do all things through Christ who gives us strength. But I want to let you know that wherever you are an ambassador of Christ. You are a written letter that the world reads. So whatever you do, do it to the glory of God. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, thank you because you have chosen us. You have given us a mission. You have given us something that we ought to do even in this sin-sick world. May the people know that we are ambassadors of Christ. We might be in this world, but we are not of this world. We are true ambassadors of our Lord and Savior Jesus Christ. Bless us to live this life knowing that you have set us apart for a special work. In Jesus' name, let all the boys and girls say amen and amen. Well, thank you for joining us again today. And remember, you are a chosen generation, and God is counting on you to tell the world that Jesus saves, and he saves to the uttermost. God bless you. Let's meet again for yet another lesson on the fundamental beliefs as we learn more and more about Jesus. God bless you.
my heart. Naught be all else to me, save that thou art. Thou art my best thought by day or by night. Waking or sleeping, thy presence my light. Be thou my wisdom, and thou my true word. I ever with thee, and thou with me, Lord. Thou my great Father, I thy true Son. Thou in me dwelling, and I with thee riches I need not, no man's empty praise. Thou mine inheritance, now and always. Thou and thou only, first in my heart. High King of heaven, my treasure thou art. High King of heaven, my victory won. May I reach heaven's joys, O bright heaven's sun. Heart of my own heart, whatever befalls, still be my vision, O ruler of all. Still be my vision, O ruler of all. Still be my vision, O ruler of all. Since I started for the kingdom, since my life He controls, since I gave my heart to Jesus, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I
plenteous grace he bestows every day. My way gets brighter the longer I serve him, the sweeter he grows. The longer I serve him, the sweeter he grows. The more that I love him, more love he bestows. Each day is like in heaven. My heart overflows the longer I serve him, the sweeter he grows. The longer I serve him, the sweeter he grows. The more that I love him, more love he bestows. Each day is like in heaven. My heart overflows the longer I serve him, the sweeter he grows. Each day is like in heaven. My heart overflows the longer I serve him, the sweeter he grows. Each day is like in heaven. My heart overflows the longer I serve him, the sweeter he grows. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting
bona mukati mangu Jesu mambo wangu iwani mupindulo kunibvunzo yangu bona mukati
Jesu zvipo zvavo zvese rudo kuna mponesi waita vamupe mazvi ese emutsa kubatsira vamwe zvese zvezvipo zvavo akazvigashira waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumbo ako pakange pane mfambi aidawo kupa akaonawo zvipo zvaipatenzi aidisa zvikuru kuti ape chipo akamirawo pedyo asina nechiro waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumbo ako achema atitezi ndimi mune mutsa zvese ndinazvo nemoyo wechivi Jesu akapindura chikuru chipo chako kupinda zvimwe zvese zvaunzwa kuneni waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumbo ako waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumbo ako itandako pamoyo pamakumbo ako itandako pamoyo pamakumbo ako petone muchinjiko pane tsime kwaro mvura yekurapa iyo yabva kuna Jesu petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora ndiwo moyo wangu wese petso nemuchinjiko mutsawandiwana
kuyeserwa kupenya kwa Jesu Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumavute awo Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko norinda noiva yakara ndizosvika iyo kwerwizi Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese. Kwaziwai sangano ra Mwari mupenyu. Toda kutenda Mwari watipa mukana uno wokuti tinzwe achitaura kwatiri kuburikidza neshoko rake. Tinotenda kuti shoko ra Mwari kuburikidza neBhaibheri chingwa chinoburuka kubva kuna Mwari. Zvakare tinovimba nokunzwisisa kuti Mwari wakagadzira nzira yekuverengwa kweshoko kuti iye ataure nesu kuburikidza neshoko rake, isu tichitaura naye kuburikidza nemunamato. Tichatora nyaya yedu pazuva ranhasi ichibuda mubhuku ramadzimambo wekutanga chapter 17. Tichaverenga kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi ya 7. Asi main verse yatichafamba nayo ivhesi ya 7. Saka ndichatanga kuverenga vhesi ya 7 ndigodzokera kumusoro. Vhesi ya 7 inoti panapa: zvino nguva yakati yapfuura, rukova rukapwa, nokuti mvura yakanga isinganayi panyika. Ndichadzokorora zvakare: zvino nguva yakati yapfuura, rukova rukapwa, nokuti mvura yakanga isinganayi panyika. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Verse 1. Zvino Eria muTishibi waigara Gilead,
wakati kuna Ahabi na Jehovha mupenyu Mwari wa Israeli iye wandimire pamberi pake hapangavi nedova kana mvura makore ano asi kana ndareva ini. Zvino shoko raJehovha rikasvika kwaari richiti, chibva pano uende kurukova Keriti ruri pamberi paJorodhani, unofanira kunwa mvura yorukova, uye ndakarayira makunguvo kukupa zvokudya ipapo. Naizvozvo akaenda akaita sezvaakaudzwa naJehovha, nokuti wakandogara parukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Makunguvo akamuvigira chingwa nenyama mangwanani nechingwa nenyama madekwani, akamwa mvura yorukova. Panapa tiri kusangana nemurume uri kunzi Eria. Eria ndiani? Eria muprofita wa Mwari. Yaiva tsika ya Mwari kumutsa vaprofita kana ane shoko raaida kuudza sangano. Muprofita mutauriri wa Mwari is the spokesperson of God. Ndiye unotura mashoko anobva pachigaro cha Mwari sezvaari. Muprofita wa Mwari haana mvumo kana kodzero yekuchinja mashoko anenge atumwa naMwari. Regai tipe musoro wenyaya unofadza watichafamba nawo. Unoti Rukova Ruchapwa. Rukova Ruchapwa. Rukova harusi rwizi, zvakare Rukova haruyereri kusvikira gore richindopera. Zvinozikanwa zviri pachena kuti Rukova runoyerera just for a season. Zvinozikanwa zviri pachena kuti Rukova normally runoyerera apo mvura ichinge ichinaya. Kana rungazoyerera harwo rungatora nguva pfupi kana rain season ichinge yapera. Panapa tiri kuona Mwari watuma nokumutsa Eria. Eria waita basa rinoshamisa, waenda pamberi paAhabi. Ahabi ndiani? Mambo wakanga achitonga agadzwapo naMwari. Tiri kuona panapa Eria muprofita wakamutswa naMwari. Ahabi zvakare ndi mambo wakagadzwa akazodzwa naMwari. Kana tikadzidza zvakanaka mukati meshoko raMwari, hakuna muprofita waimuka kwaIsraeri Mwari asina kumutuma. Hakuna zvakare mambo waiswapo asina kugadzwa nokutenderwa naMwari. Zvino tiri kuona varume vaviri, Elijah na Ahabi, vose vakatumwa nokugadzwa naMwari. Asi tiri kuona Elijah wakusimuka kuenda pana Ahabi. Ahabi haasi mambo nje, ndi mambo une authority yaakagadzwapo naMwari. Asi Elijah uri kuinda ukatarisa zvakanaka pfungwa iyi, senge Elijah uri kupokana na Ahabi, yeti Elijah uri kuuyapo neshoko riri kubva pachigaro chaMwari. Elijah unosvika unoti, apangavi nemvura mambo kana nedova
kusvikira ini ndauya kuzotaura nemi. Elijah uri kumirira ofisi yaMwari. Elijah uri kutaura pfungwa yakonfema kubva kuna Mwari. Elijah pani pfungwa yandinoda inoti haana kutanga kutaura nedenga Elijah kuti mvura irege kunaya, asi wakatanga kutaura shoko pamberi paAhabi. Pane pfungwa inokosha apa sangano raMwari. Kana paine connection nedenga, kana tiine ukama nedenga, tinogona kurayira zvinhu zvichimira, tinogona kutaura mashoko achisimba. Nokuti bhuku yangu inoti Jehovha wakarayira zvikamira zvikasimba. Saka whoever unoshanda nemweya waMwari, kana akarayira zvinomira zvigosimba. Ahabi profile yake tikaitarisa zvishoma, haazi mambo waijairika, haazi mambo wakanga achitya Jehovha. Nemhaka yei ndiye Ahabi uya waiva nomukadzi wainzi Jezebel. Ndiye Ahabi uya wekuuraya Naboti, aramba nemunda wemuzambiringa. Ahabi aramba nemunda, Naboti aramba nemunda. Ahabi unoudzwa nomudzimai wake Jezebel kuti musazvitambudza, hamuzati muchiri mambo here? Inwai muzore mafuta, nyaya ya Naboti tinoigadzirisa. Regai ndikuudzei, there is need yokuti pamadzimai anhasi abetserwe neshoko raMwari, kutsiura vana baba nepo kana vorashika. Tinoona zvakadaro. Elijah haana kutya kuti ndiri kusangana naAhabi une nhoroondo yekuuraya Naboti. Regai ndikuudzei sangano raMwari, nguva yatava kurarama inguva apo sangano, inguva apo nhengo dzesangano, inguva apo maKristu vanofanira kumira nezvinoreva shoko. Ukadzidza zvakanaka, Jesu achiedzwa naSatani, unotogwa unoendwa naye murenje. Pane mashoko Jesu aakamira nawo, mashoko iwayo akagona kuti arege kutadzira Mwari. Jesu unonzi naSatani, kana uri mwana waMwari, shandura mabwe aite chingwa. Jesu unoti kwakanyogwa kuchinzi, mumazuva ano ekupedzisira, apo chokwadi chodhura kudarika nhema, zvinotsvaka vanomira vanoti kwakanyorwa kuchinzi mukati menyika ino yoinga kumawere, apo nhema dzinoshayikwa, apo chokwadi chinoshayikwa, nhema dzichitonga, zvinotsvaka vanogona kumira neshoko raMwari. Zvinotsvaka vana Elijah. Ukadzidza shoko roti Elijah wakanga ari munhu wakaita sesu, akarayira denga kuti rimise mvura. Ukama huri pakati paElijah naMwari hunorespektiwa nedenga. Kudenga ndinoona department remvura richisvikigwa nemessage yabva kunyika iri kuti vakomana for 3.5 years hapana mvura ichanaya. For 3.5 years hatisi kuvhurira mvura panyika yaAhabi. Nemhaka yei
ndoona ngirozi dzichivhunza nemhaka yei tisingachanisi mvura. Zvikai kune wataura shoko unonzi Elijah muTishipi. Ndoona vose vachigutsurira kuti kana ari Elijah ngazviitwe zvimire zvisimbe. Zvinotsvaka ukama naMwari, zvinotsvaka ukama naMwari Baba, zvinotsvaka ukama naMwari Mai, zvinotsvaka ukama naMwari mukomana nomusikana, kuti kana tataura shoko denga rinorespekta ukama hwedu naMwari. Denga rinorespekta ukama hwedu naMwari. Ndosaka zuva riya tabhita afa Dorcas kubhuku ramabasa, tinoona kuti pakaita kuchema, vanhu vakabata zvaiva zvakarukwa namavoko aDorcas, vanhu vakapupura zvokudya zvavakapiwa, vanhu vakapupura mabasa emutsa akaitwa nomurandakadzi. Kudenga kukaita commotion, denga rikarespekta minyengetero yavanhu nokuda kweukama hwaDorcas nedenga. Denga rikaita revise rikatendemuka, Dorcas akamuka. Elijah unobuya panapa, unomira pambari papi. Apedza kutaura Elijah, ndopandoda kuti ubate munhu waMwari. Apedza kutaura Elijah, Bhaibheri rinoti Mwari akapa Elijah a command. Pavhesi ya 3 kuno ichibva pano uende kurutivi rwamabvazuva undovanda paRukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Ndimwari rudzii unoti munhu aita basa ariita nokutendeka. Vonai upenyu hwaElijah huri pariski. Waita basa, wapedza, wataura zvarebwa naMwari. Kana Mwari aiva ini nhasi, waifanira kurayira Elijah kuti chinda pahotera yokuti neyokuti, ndaisapo mari yokubhadhara kugarako nokudya nokutamba kwako ipapo. Asi Mwari hana kudaro. Unotsvaka kuti neshoko rakafanana riri kutsvaka kuveza Ahabi kuti aone Mwari. Nenzira yakafanana uri kutsvaka kuti Elijah aponeswe nezvimiro zvinofanira kuponeswa kwake. Tinogona kushandira Mwari. We can work for God. Tigotarisira mabenefits. Asi againi kuudzei, Mwari haasi worried namabenefits enyika ino. Mwari uri worried nokuponeswa kwemweya yedu. Unonzi simuka. The directions are very specific. Simuka uende kumabvazuva to the east. Undovanda kuRukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Terera munhu waMwari, tererai mai, tererai baba. Wapedza kuita zvakanaka, wachengeta nherera dzakatofigwa isiri privilege yadzo, but waita nyasha, wapedza kuita zvose, wapinza chikoro, mwana graduate apedza. Usatarisira zvakanaka, unogona kukumbirwa nedenga kundogara paRukova Keriti. Amuna umboona here munhu aita zvakanaka apedza unopuwa tsinda yezvakanaka zvaaita. Vanotaura vamwe voti moyo muchena unogona kuparira. Saka tiri kuona panapa Elijah apedza basa, Mwari haana kumuitira saizvozvo, wakamutendera kundogara paRukova Keriti. Pane pfungwa yandinoda kuti uone iri kuti panapa Rukova ugu runonzi Keriti
ruri pamberi paJorodhani. Zviri kureva Mwari hezvi, maconditions aripo aungaona sokuti ari comfortable. Mwari uri kurayira Elijah kuti enda kurukova Keriti. Ndimwari unotitendera kutiisa mugwenga kuti shoko rake rivhindiketwe rigoonekwa kuti rine simba. Ndimwari unotitendera kuinda murenje kuti rugwaro kunoti unondigadzirira tafura pamberi paradzivisi. Mukombe wangu unopfachuka ruzadziswe. Elijah waifanira kuinda parukova Keriti ruri pamberi paJorodhani, achihwa kuomba kwemvura Jorodhani, achinzwa shiri dzichirira muJorodhani, achinzwa makarwe achitamba muJorodhani. Iye waifanira kuexperienza simba raMwari paKeriti. Regai ndikuudzei, takapinzwa pamaKeriti akasiyana paupenyu. Takapinzwa pamaKeriti akasiyana paupenyu. Zvichida mai muchato wenyu wavaKeriti, zvichida mai vana venyu vavaKeriti, rudo rwavaikupai, kuteerera kwavaikuitai kwakapwa magara paKeriti. Ngaindikuudzei, Mwari une simba rokugona kukugadzai paJorodhani, asi wambokutenderai kugara paKeriti. Kana dai Elijah akandogara paJorodhani, waidaro asina kuwana chingwa, waidaro asina kuwana mvura. Nemhaka yei? Nokuti maconditions ari kuti ndarayira makunguvo nemafambiro achaita makunguvo. They are using my directions ekuinda paKeriti. Kuna vanhu vakaramba kugara paKeriti. Kuna vanhu vakaramba kugara pavakaiswa naMwari. Kuna vanhu vakaramba kumira panzvimbo iyo Mwari akarayira. Asi rekaindi kuudzei, makomborero anoinda pakarayirwa naMwari. Zviri nani kugara paKeriti pane kugara paJorodhani pasina Mwari. Zviri nani kufamba naMwari pakati peusiku pakufamba ndogamasikati. Zviri nani kushayiwa mvura yokumwa pakumwa mvura yandisina kunzi naMwari ndimwe. Kuna vanhu vakadaro vasingagoni kumirira, vanogadzirisa Mwari kuti dai Mwari mavonero angu hawo ndaiona sokuti Mwari dai manditendera ndigari pana Jorodhani, nokuti kandipo pane mvura isingapwi, ndo pane maforest andinogona kuvanda ndikasawanikwa naAbha, nekuti ndakakuitirai basa. Kuti ndakakuitirai basa. Kuna vanhu vakadaro vane nhoroondo yesangano matangire aro, vane nhoroondo yesangano vari mapioneer evhangeri, vanofungidzira kuti Mwari unofanira kuvabhadhara sekushanda kwavakaita. Regai ndikuudzei, hatidzoke pabhuku raMozisi, pabhuku raExodus. Mozisi achibva navana kuIjipiti, zvaifanira greatest honor yaifanira kupuwa Mozisi kwaiva kupinda muKenani navana vaIsraeri agoshara nzvimbo yokugara nehama nemhuri yake, but Mwari haana kumutendera, wakandoperera pagomo rePisga. Taita zvataita, tambofamba nesangano, tatsigira basa nevhangeri, tawira mumatambudziko. Dzimwe nguva hama dzekutenda dzinotisiya,
dzimwe nguva hama dzedu dzaiva dzepedyo dzinogona kutiramba. Dzimwe nguva vataifungidzira kuti vanotida vanogona kutirasha. Asi regai ndikuudzei, ipapo pakeriti ndipo pakanga pane nyaya. Rambira pakeriti, rambira pakeriti, rambira pakeriti. Jordan was a perennial river. Yaiyerera makore na makore. Bhuku rinototi Jorodhani gwaigara gwakapafuma gwakazara. Asi Mwari haana kutendera Elijah kundogara ipapo. Ndi Mwari unotendera maconditions kuti ava wese. Ndi Mwari unotendera kuti maconditions ave tense, kuti tigogona kuona simba raMwari kuburikidza nokubudiswa matambudziko. Hazvina basa chimiroyi chauri kurarama uri. Vamwe vakarwara nezvirwere zvakatonzina nadhokta hazvirapiki. Ukatobhuka dhokta iwe, ukaenda kusejari, dhokta vakati hazvichagoni, machances ekurarama kwenyu mai is now 50-50. Regai ndikuudzei mai, Mwari unotendera kuti tiinde pakeriti kuti tigoona simba raMwari. Watovhiringika nomuchato wako, rudo gwapwa, asi unoona murume semuye una rudo gwapwa, uri kurarama nevamwe vatingati masumolaus vachirarama vari muJorodhani, muri kupafuma rudo. Regai ndikuudzei, Mwari unoda kusangana newe parukova keriti. Mwari unoda kusangana newe parukova keriti. Ukaverenga verse 4 inoti unofanira kumwa mvura yorukova, uye ndakarayira makungu kukupa zvokudya. Pane pfungwa inokosha apa. Bhuku iri kuti unofanira kumwa mvura yorukova keriti. Vakomana navasikana, usamwa mvura yausina kunzi imwa. Kana tichitaura pamusoro pemvura, ukaverenga bhuku redu zvakanaka, rinoti imwa mvura padziva rako chairo. Panapa zviri kutospecifyiwa naMwari kuri kunzi umwe mvura yorukova keriti. Zvaireva Mwari hezvi ndezvekuti pakakutenderedza panogona kuva nemvura. Zviri kureva Mwari hezvi, pedo nerukova keriti panogona kuva naJorodhani. But Elijah bear this in mind, umwe mvura yerukova keriti. Regai ndikuudzei, pakatitenderedza panogona kuva nomukana wokutadzira Mwari. Zvakatitenderedza zvinogona kuva popera, zvigoratidza kuva zvakanaka kupfuura zvatakapiwa naMwari. Asi ngatimire neshoko, nekuti mariri shoko ndimo mune kuponeswa kwedu. Saka Elijah unoteerera mashoko sezvaakarayirwa naMwari. Unopuwa chingwa namakungu, aibhururuka zuva rimwe nerimwe, kwete achibva nenyama pachikenini, kwete achibva nezvekudya pamahotera atingaziva. But bhuku riri kuti makungu aitora chikafu kukandini yokudenga. Regai ndikuudzei sangano, mukati menyika yakaoma zvakadai, in the greedy world, nyika inokara isingatenderi munhu kuti kana akaita business ribudirire riexcelle. Mukati menyika apo vazhinji vanopinda mumaprojects, vanobroka. Regai ndikuudzei, vanogara parukova keriti, Mwari uchavavigira zvokudya namakungu. Chii chiri kuuya namakunguvo?
makungu haasi kuvigira Elijah zvinhu zvaasingadyi. Iro gunguva tinoriziva. Mukadzokera panguva yaNoa, ndoriya rakambotumwa. Muripo here? Ratumwa harina kudzoka. Rakanga rovaraigwa nezvitunha zvenyama zvakanga zviri panze. Saka panapa gunguva rakafanana kana ratumigwa vasanangurwa. Gunguva rakafanana kana raraigwa naMwari rinogona kusungwa muromo kuti urege kudya nokukara rakatarisana nenyama yaratumwa naMwari. Munoona here kuti kana ukama huripo naMwari, Mwari unogona kurayira kenza kuti irege kukuuraya. Kana ukama huripo naMwari, Mwari unogona kurayira mhepo yeCovid kuti irege kukukuvadza. Hazvina basa gunguvo raidawo zvekudya, asi tsika yaMwari yekutuma zvinokuvadza kuti zvirinde vanhu vake. Tarisa zvakanaka pana Daniel. Shumba dzakaita mavegetarian asi dzachengetwa kwamazuva dzine nzara, asi Mwari akadzirayira kuti uyu hahusi usavi. Mukati menyika yakaoma zvakadai, Mwari unorayira maconditions kuti ave favorable patiri. Makunguvo anouya akabata nyama, anopfuura napaJorodhani. Ndinoona vafuri navavhimi vanozama kupotsera makungu, asi Mwari unovaudza kuti ava makungu vavo, they are on a special project. Akatumwa naMwari kundoita basa rekuchengeta muzodziwa wangu. Regai ndikuudzei, denga riri kutsvaka vanhu vanogona kumira panzvimbo kuti vagogona kuchengetwa. Denga riri kutsvaka vanhu vanogona kumira pamaprinciples kuti vagogona kuchengeteka. Denga riri kutsvaka vana mai vanogona kumira pashoko. Denga riri kutsvaka vana baba vanogona kumira pashoko kuti rigogona kuvablessa. Mukati menyika vakomana navasikana isingachagoni vanhu kurarama dziri mhandara. Mukati menyika vakomana navasikana isingachagoni vanhu kurarama vasingagoni fufuro. Zvinotsvaka vanhu vanogona kumira pashoko kuti Mwari agova pazvikomborero. Kuda ungava pachikoro paunopinda, kuda pangava pabasa paunoshanda, kuda pangava pabhodha pamunoshandira mhai, zvichida basa renyu rokukurusa kuinda mhiri. Bhuku riri kuti mukati menyika yazara chitema zvinotsvaka vanomira sana Elijah. Zvinotsvaka vanomira pabasa kuchinzi haripindwi pasina chivoko muhomwe. Zvinotsvaka vanoti ini ndichamira nezita raJesu. Pacollege kuchinzi haugoni kupasa usina kudanana nalecturer. Zvinotsvaka vanomira saElijah. Zvinobvira, it's possible with God. Zvinoita kumira. Kadzidza neni zvakanaka. Bhuku rangu paverse 5 rinoti naizvozvo akaenda akaita sezvaakaudzwa naJehovha, nekuti wakandogara parukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Makunguvo akamuvigira chingwa nenyama mangwanani nechingwa nenyama madekwana, akanwa mvura yorukova. Verse ya 7 inova iyo yatatora musoro wedu wenyaya inoti Rukova Ruchapwa. Inoti zvino nguva yakati yapfuura Rukova Ruchapwa. Taurira hama yako iri pedyo newe, umuudza kuti Rukova
Ruchapwa. The brook will dry up. Rukova, Ruchapwa. Kune vanhu vanoti kana vakatarisa maconditions avari kurarama ari, unofungidzira kuti zvinhu zvinoramba zvakadaro. Kune vanhu vanoti kana vakatarisa upenyu huchierera, vanofungidzira kuti zvinhu zvinoramba zvakadaro. Regai ndikuudzei, pane nguva apo Mwari anotendera kuti rukova rupwe. Ike zvino ugere zvinhu zvichiendeka, mabhizinesi achiexcela achiinda mberi, kambani ichikura, vashandi vachiwedzera, uchirengewa on top of companies dziri pamusoro munyika yaugere. Regai ndikuudze mudikani, pane nguva apo rukova ruchapwa. Rusati rapwa rukova, zvakanaka kuti tiite ukama naMwari. Vunza vazhinji vanopupura mashoko aya. Pane nguva zvinhu pazvaifamba, apo mai muchidya zvamaida, apo mai muchipfeka zvamaida, mukatambisa nguva nomukana, rukova rukapwa. Zvinhu hazvigari zvakadaro. Zvinhu hazvigari zvakadaro. Rukova rine nguva yaruchapwa. Kune vairema, dzaiva nhumbi dzomudenga, vaiti kana vasvika panguva yokudya vaifara nokuti vaidya zvavaida. Kune vanhu vakasiyana paupenyu, vamwe vanodya zviripo, vamwe vanodya zvavanoda. Asi regai ndikuudze, kunyange zvakadero, bhuku inoti hazvina kuramba zvakadero rukova rwakapwa. You should bear this in mind. Unofanira kuzviziva kuti fortunes can change overnight. Ukaverenga zvakanaka kubhuku rangu raExodus, inoti vagara zvakanaka paGoshen, vachirima zvichiendeka, vachichengeta makwai. Bhuku yangu inoti zvino kwakamuka mumwe mambo paIjipita wakanga asingazivi Josefa. Regai ndikuudzei mai, zvinhu zvinogona kuchinja usiku muwete. Murume waiva kumangerengere, murume waiva overseas, zuva nezuva maimira paremitini, zuva nezuva imi maimira paWestern Union, zuva nezuva mai munomira paline yomukuru muchindotora mari. Asi zivai chinhu ichi, rukova pane nguva yaruchapwa. Rukova pane nguva yaruchapwa. Rusati rapwa rukova, ita ukama naMwari. Ita ukama naMwari. Usadadira hama, usafunga kuti zvinhu zvinogara zvakadero. Kune vanhu vanotarisira vanhu pasi nemhaka yekuti iye unozviona mapastures kwake achiri green, unozviona kwake zvinhu zvichiri kufamba zvakanaka. Asi zuva chinhu ichi, fortunes can change overnight. Zvinhu zvinogona kushanduka. Zvinhu zvinogona kushanduka. Kana uchitarisa varombo unovatarisa nezoripi. Mwari wakakutendera kuti rukova kana ruchiri kuyerera kwenyu mai, ruyerere kuti ruropafadze vose vakakutenderai. Kana rukova ruchiri kufamba, rufambe ruchiyerera, ruchiblesa vose vachaswedera pedo narwo. Zvino nguva yakati yapfuura, rukova rukapwa nokuti mvura yakanga isingani panyika. Iyo mvura yarambidzwa naElijah kunaya. Mwari otendera Elijah kundogara parukova, achiziva kuti mvura haini. Ndi Mwari rudzii? Ndi Mwari here wakarongonyoka? Ndi Mwari here
usina oda ndi Mwari unotsvaka kuti simba rake rionekwe. Toda kutora mukana uno wekuti tiwane nguva yokunamata. Toda kutora mukana uno uyu kuti tiwane nguva yekuzvikumikidza mukati memavoko aMwari. Rukova rusati rwapwa, rukova rusati rwapera mvura, simba ndichinaro mukati memongo namafupa, mari ichimo mumaaccounts, statement ichafadza kutarisa nokuinquire. Zvinhu zvakanditenderedza zvichiratidza kuti zviri kuenderera mberi. Tinotsvaka vanhu vanogona kumira naMwari munguva dzakadaro, vanhu vanogona kushandira Mwari rukova ruchigerekuka. Nguva apo uchati handifariri izvozvo. Makamboona here kuti vanhu vanoda Mwari vava panguva dzokutambudzika? Kana munhu ogwara avata panhovo, makamboona here kuti ndopaanokumbira prayer band, ndopaanodana vafundisi, ndipo paanodana hama dzokutenda? Asi panguva apo rukova rwaierera, waitambisa simba noutano, achiita zvinhu zvinovengana naMwari. Asi kana rukova rwawa, ndopaanoziva kuti kune sangano rinonamatira vanhu vachipora, ndopaanoziva kuti kune hama dzinomira neni panguva dzokutambudzika, ndopaanoziva kuti ndakaberekwa nevandinoberekwa navo vanofanira kuwana rudo rwangu, ndopaanoziva kuti mainingi ihama yangu yepedyo, ndopaanotanga kudana nokushedza kana rukova ruchinge rwapwa. Asi toda kutenda Mwari watipa mukana panguva ino kuti tiwane nguva yekutaura naMwari. Tell your conditions. Vudza zvimiro zvakakutenderedza kuti kurutivi rwangu kuna Mwari unopona. Vudza zvakakutenderedza zvose kuti rukova ruchiri kuyerera. I need to work for God. Ndofanira kushandira Mwari, ndofanira kuisa pfuma yangu mubasa raMwari, ndofanira kudedicata nguva yangu mubasa raMwari, ndinofanira kumira naMwari nokuti ndiye uri kundiropafadza nekundipa simba rokugona kumira. Kana varipo vakadaro mukati memangwanana ano vanoti Mwari, zviri nani kugara paKeriti pakugara paJorodhani pandisina kunzi ndigare. It's better. Wakaroora zvichida ukashayiwa mwana, zviri nani kugara nomukadzi usina mwana pakugara nomukadzi une vana wausina kupiwa naMwari. Ukaudzwa iwe kuti sasungwa pamwe chete navasingatendi, asi pedo newe pana Jorodhani riri kupopoma, asi shoko rinongoramba richiti musasungwa. Zviri nani kugara paKeriti pane kuenda pana Jorodhani pandisina kurayirwa pona Mwari. Panguva ino toda vanoti Mwari tibetserei. Ndoda kurambira paKeriti. Zvinhu kana zvichioma zviome ndiri paKeriti. Zvinhu kana zvichigozha zvigozhe ndiri pashoko renyu. Kana zvichida ndife ndifire mukati mamavoko enyu. Ivavo ndivo vatinotsvaka, ndo vatinochemera panguva ino, ndo vatiri kukumbirira kuti Mwari, simba makapa Elijah ndiro simba ratinoda nasi. Muimbi wokwedu akati simba makapa Elijah harichipo here nasi, ndiro simba ratinotsvaka. Nekuti namazuva ekupedzisira, the spirit of Elijah shall prevail against the church. Simba raElijah richagara pamusoro pesangano. Mweya waElijah uchagara pamusoro pesangano. Sangano rigogona kubudisa varume navakadzi vanogona kumira, vane zvimiro zvakapefektwa kusangana naMwari. Toda kunamata navanoti Mwari,
we are ready to receive. Tiripo kuti tigone kugamuchira mweya uyu, mweya wa Elijah. Kana varipo ngavasimuke tiwane nguva dzokunamata. Mwari akomborere sangano rake. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai panguva ino yamatitendera kusangana semhuri pamwe chete pakutenda. Mukatitendera kurarama tichimanya uko nekoko. Mukatitendera kuwana shoko panguva ino yakafanira. Mukatitendera kutizivisa kuti Rukova pane nguva ya Ruchapwa. Toda kutenda tichipo panzvimbo dzamakatiraira. Vamwe takabva tikamanya uko neuko. Vamwe tiri kutsvaka kuzviraramisa nenzira dzinovengana nemi. Vamwe takadediketa upenyu hwedu mumwe Satani mumwe svina. Asi tiri kukumbira pamanheru ano kuti Mwari tibetserei, mumire nesu, mutaure nesu, mutipe simba rokugona kumira, mutipe simba rokugona kugara pakeriti. Chero mvura ikapwa tidzidzisei chinhu ichi. Zviri nani kufa nenyota pakumwa mvura yamusina kutiraira. Mwari worugare ivai nesu tose muzita raJesu. Amen. Ndinodarimire moto rakapenyera wachene rakaita denengane kushinga mudambudzo uripi kumweya tenzi wakashingisa Abraham wakafawisa Pauro wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichiboyere nasim rakapenyeza Mozisi rapajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tinirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tinirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tinirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tinirenyi